Maswera sei muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZimFacebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makati zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandiinayo. Iniwo ndakakurira kuAvondale, but ndainge ndiina sisi vangu vainge vachishanda samaid kumaAvenues uko. Saka sisi vangu ava vakazondiudza kuti pane pamwe apo pavakatorwa neumwe murume uyo wavainge vava kufambidzana naye. Murume uyu hanzi vakabva vachizoenda naye kumba kwake. Vasvikako sisi ivo vanoti hanzi vakaudzwa nemurume iyeye kuti ainge achida kuti vange vachizomutsvakira mwana uyu ainge achifanira kuva ari below 10 years. Saka vakabva vachizotsvaka mwana kumusha, but vakaenda naye murume uyu. Vanoti izvi vakazviita usiku, vakasvika kumba huri usiku, then vakabva vachizorara mumotikari. Vanoti vakangoenda vakanopaka motikari yake murume iyeye musango vainaye ndokubva vachizorara. Vanoti vakarara kuback seat, murume wacho ainge akagara padriver seat. Then mangwana acho makuseni vanoti vakazotaimira ari makuseni vana vachienda kuchikoro. Vakabva vachizodaidza kamwe kavakadaidza kamwana kemuvillage, vakakatora vakati handei kumotikari. Vakabva vachizoenda nako kumba kwemurume iyeye. Mwana uyu vanoti vanofungidzira kuti akazourawa nekuti pane pavakazoendako zvekare kumba kwake. Murume wacho hanzi vakaona ropa rainge riri pafloor, asi zvichiratidza kuti pane munhu ainge akaedza kumboklina matiles, asi ropa rakasara. Vakamubvunza murume uyu kuti mwana uya wandakauya naye makazomuendesa kupi? Ndopa vakabva vachizopiwa mari. Vakapiwa mari vakanzi enda unotora passport. Panguva yacho iyoyo pazvakaitika mapassport aidhura, asi vakangoti vachingonosvika kumakombe vakaudzwa munhu wavainge vachifanira kuti vange vachizotsvaka. Ivo vanoti vakatoshamisika because she was being treated as if she was VIP. Vanoti panze painge paine vanhu vainge vakawanda, queue yacho yainge yakareba. Vamwe vainge vatova nemazuva vachingorarapo pamapassport, asi pavakangosvika pavakaudza security munhu wavainge vachida, hanzi vakabva vachitonzi pinda. Kavakutopinda vakatoenda vakanotorwa mafingerprints. Mukoma hazvina kumbotora 2 months sisi vakabva vachizoenda kumheri kwemakungwa. Asi chakazongotinetsa semhuri ndechekuti sisi vangu vakangoti vati garei kumheri kwemakungwa vakabva vachizoshayika. Asi sisi vangu vainge vatova nemaproperties, dzimba idzo dzavakazonzi vainge vava nadzo dzatakanzi ndidzo dzatainge tichifanira kuti tinge tichizosarudza kuti toita sei nadzo, todzitengesa here kana kuti kwete. Sisi vangu vakazofa vainge vava nedzimba dzaikwana idzo kuita 5 muUK zvekare nekuIreland. Saka maproperties iwawo ndo akazotibatsira kuti tinge tichizobuda muZimbabwe tikabva tachizouya kuno kumheri kwemakungwa. Ini hangu ndiri kuno kuCanada, but vamwe vari kuEurope. Ndo zvakaitika izvozvo. Sisi vangu vakandiudza nyaya iyi vasati vabuda muZimbabwe. Vakanditi mwana wamai vangu, ndo zvakaitika. Uchiona ndava kukwanisa kuitawo mukana nekuti ndinge ndichienda kumheri kwemakungwa, ndo zvakaitika izvi. Kubva zvavakazoendako havana kukwanisa kuzodzoka kumusha zvekare. Handizivi kuti sisi vangu vakazofa vaine mamwe masecrets api avainge vakachengetedza mumwoyo mavo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa. Asi let us try to have a discussion mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo mukoma ndinoda kureurura kuti mugore ra2017
ndipo apo pandakazoregedza kuita zveuprofita. Zvakaitika mukomanashi ndezvekudai. So makore acho iwawo ndainge ndichiita zvechiprofita, ndakajoiniswa nevamwe tsano vangu avo vainge vambori n'anga pavainge vachiri kuZimbabwe vasati vauya kuno kuJoni. Vakazoti vauya kuno kuJoni ndipo apo pavakabva vachizotanga kuita zveuprofita, but vaingoshandisa knowledge yavo yavainge vainayo yeun'anga. Saka neniwo vakazonditi ndainge ndiine chipo chainge chiri pandiri, tikatoenda kumusha ukatonobikwa madoro. Asi mudzimu wakazoti waburuka uchitaura, wainge uchiti iwo wainge usingadi kuti ndinge ndichiita zvechechi, waingoda kuti ndinge ndichiita zvekurapa. Zvino tadzoka kuno ndakagara pasi ndikati tsano munozviona sei? Tararai muone kuti izvi zveun'anga zvati zvandiri kunzi ndinofanira kuti ndige ndichiita kwava kutodzokera kakumusha uko. Vakati ivo taikwanisa kuita minamato yekusunga mudzimu wacho wainge uchibudira uri pandiri, so that tinge tichizoumanikidza kuti ndizoita zvechiprofita tichishandisa uri mudzimu tisingashandisi mweya mutsvene. Saka mukoma ndakazototanga kutoita zvekubatsira kwandainge ndichigara panguva yacho iyoyo kunonzi kuJamestown. Vanhu vazhinji vaitozviziva kuti ndiri munhu anobatsira, ende ndainge ndatova nesowe rangu. Zvino nerimwe zuva ndipo apo pandakazoti kune umwe mukadzi ainge auya mudare mangu achida mwana. Saka ndakangonzwa voice rakanditi anga achizouya nemurume wake. Murume wacho akazoti auya, ndokubva ndachizovaudza kuti kumusha kwevabereki kwainge kuine dzvinyu rainge ririko. Dzvinyu iri chainge chiri chikwambo chainge chakatorwa nababa vemurume wacho iye, ende vainge vakatora mushonga uyu wainge uri mushonga wavaishandisa pakurima makore acho iwayo pavaizivikanwa kuti vainge vari murimi mukuru. So zvadaro ndakazovaudza kuti tainge tichifanira kuti tinge tichienda tose kuZimbabwe. Vanhu ava vainge vaine mari dzavo, vakandibhadhara, ende vakati vaikwanisa kuzondibhadhara mari yakawanda. Asi ndakazorota sekuru vangu vachindiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizobuda pachena, kuti inini ndainge ndichiita zvechivanhu, ndaisafanira kuti ndinge ndichivanyepera kuti ndainge ndiri muprofita. Ndakaudza tsano vangu, tsano vakati vainge vasina basa nazvo. Takazoti tasvikako kumusha kwavo mukomanashi, ndakasvika paine n'anga yainge iripo. N'anga iyi yakazoti tinge tichiita beji because tainge tichishandisa misoro yemakora pamwe pacho pakunoprofita. Saka misoro iyi yemakora eniwo kusaidi kwangu ndainge ndakaicherera mudanga, ndoma ndainge ndakacherera musoro wacho wegora. Then tsano vangu naivo vainge vakachererawo kumatanga avo emombe. Zvekare takanyadziswa musi wacho iwoyo. N'anga iyoyo ikati itai beji varume imi muri n'anga musi maprofita, mauya pano kunyangwe muchiona asi hamuna zambuko ramunokwanisa kupa vanhu ava, muri kuda kungovadyira mari dzavo chete. Ndakaona kuti zvebeji zvainge zvisingaiti. Tsano vakati taifanira kuti tinge tichingosiyana nazvo. Takazongosimuka tikabva tachizobvapo pamba ipapo. Tsano vakazoti vainge vachida kuenda kun'anga kuti vange vachikuvadzisawo n'anga iyoyo, but ini kusaidi kwangu ndakazongosiyana nazvo. Nazvino mukoma ndinongoita hangu zvechivanhu, ndoda kungoudza vanhu kunzoko kuti chivanhu chiriko zvechokwadi. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi chivanhu chiriko zvechokwadi. Ya pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makati zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Iniwo ndakaona vamwe prophet vatori nemukurumbira, vatori nechechi yakakura kwazvo irimo muHarare. Ndakavaona vachigeza neropa, asi vainge vasiri ivo voga, vainge vaine vamwe varume vavainge vainavo. Panguva izvo zvinhu izvi pazvakaitika ndainge ndichifambidzana navo. This was paya patakatanga kunzwa kuti kwainge kwava nechirwere cheCovid. Saka ndakabva ndachizonze nefriend yangu handei kuchechi shamwari. Ndokubva tachizoenda kuchechi mainge muri muna January 2020. Taenda kuchechi kwavo. I had been invited by Grace, who was also invited by her best friend
yainge agara achiendako kuchechi ikoko. So takaendako mukoma musi wacho iwoyo, even though it was a midweek service, pakaitika zvishamiso zvakaitika zvakawanda. Kwakazonzi kwainge kuchida kuti kunge kuchiitwa yavakati a midnight revival. Saka takazoendako zvekare, ndakazoita 1 week almost ndichienda kuchechi ikoko. Then week number 2 handina kuzoenda kuchechi. Then week number 3 pandakazoenda kuchechi, ndipo apo pandakabva ndachizonzi neumwe murume uyu akauya kwandiri akabva achizoti ainge achishandidzana navo prophet vacho ivavo, akati ainge ari bodyguard wavo prophet. Akati prophet vati ivo vanoda kuti vange vachizotaura newe. Saka ndakapiwa foni. Mukomana foni iyoyo yainge iri iPhone, but yainge isina ma-application, yaingova neWhatsApp nemamwe ma-application awo anouya neIphone. Chakandinetsa pafoni iyoyo, waiti ukainstalla ma-application aunenge uchida aibva atongobviswa same time, waizotongoona musisina. Saka akanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizomirira ma-messages ainge achazopindamo mufoni imomo. Zvechokwadi after about 3 days apa ndainge ndichiri kudzidzira kuishandisa iPhone iyoyo ndisingagone kunyangwe kuita kana ma-screenshots, ndo pandakaona message. Saka ma-messages awa mukoma ndaiti kana ndichitaura navo prophet vaita 10 on disappearing messages. Ino ndainge ndisina kana idea yekuti chinonzi ma-disappearing messages. Ndaizongomuka ndoona kuti ma-messages pachati panenge pasisina. Saka ivo vakandiudza kuti vainge vaona kuti I was a great woman of God and vainge vachida kuti ndirambe ndichiuya kuchurch, and he was always complimenting me. Vakachizoti vainge vachida kuti ndige ndichizotaura na bodyguard wavo. Ndikabva ndati it is fine. Saka ndakazotanga kutaura na bodyguard wavo pane dzimwe nhamba zvekare, but iye aingoita zvekundifonera, haana kumbogara akandisira ma-messages paWhatsApp. Akazondiudza kuti taifanira kuti tinge tichizosangana mutown. Zuva ratakasangana mutown mukoma ndo zuva randakazoendeswa kune imwe imba, but ndakarohwa neimwe confusion zvekuti I'm not even sure kuti ndakaendeswa kuBorotel here kana kuti ndekupi kwandakaendeswa. Ndakangobatwa nechadzimira, ndakati ndichingopindamo mumotikari macho imomo ndakangoti ko zvamuri kunhuhwirira perfume yenyu yamunoshandisa inonzi chii? Akangoseka zvake. Then he kept on driving. Ndikatotanga kutobatwa nechadzimira. Ndaiona kwatainge tichienda, but I had no idea kuti tainge takananga kupi, kuita sekunge munhu achangosvika muHarare. Then ndokubva tachizosvika pane imwe imba iyi yainge yakanaka. This was when pandainge ndichiri ndakaitarisa tichiri kunze kwegedhi. Patakazopindamo mugedhi mukoma ndakarohwa nehana. Pamba pacho painge pava kuita sekunge padongo, but imba yacho yainge ichiri yakanaka, apa mazihuswa kuita sango chairo. Takati tichinopinda mumba ndakashamisika, mainge muine furniture yakanaka mukoma. Ndokubva achizonditi ndaifanira kuti ndinge ndichizovamirira prophet iye kwava kubuda. Mukoma nachi ndakasara ndichitya kuti kana kuri kunzi prophet vacho vakasauya kukana pano pachigara kana mapinya. Vakazouya prophet ivavo vakauya nekamwe kamotikari kamugweje mukoma, vakatanga zvavo kuseka vakati do not judge the book by its cover. I am a millionaire. I can drive any car that I want. Vakabva vatanga kundibata. Ndikati koma vakuita sei? Vakabva vati vainge vachindida. So I just fell for him mukoma, because ndainge ndisati ndaziva kuti takawanda. Ndokubva vachizoenda neni kubedroom. Chakandinetsa ndechekuti vakatora chimhanza vakachiwaridza pasi, vakati taifanira kuti tinge tichirara pasi. Vakandirambidza kuti ndige ndichidzokera kumba. Takarara usiku hwose mukoma. Pamubhedha painge paine machira, asi takangorara usiku hwose tisina kufuka kana jira mujolo uyu. Zvakaoma. Saka vakazonditi ndakuda because uri munhu ane character iri bo. Ndokubva vachizondipa mari. Ndakatengerwa foni, iPhone iya ndakavadzosera. Vakanditi ivo kubva ipapo vainge vachazotaura neni nema-calls chete. Kubva ipapo mukoma nache ainge tava kungocommunicata nema-calls. Dzimwe nguva vaikufonera
neimwe phone number yaunenge usingatombozivi. Namba iyoyo inenge ingori kana nemanhamba 3 kana kuti 4, pamwe pacho inenge iri namba inenge ine manumbers akawanda zvekuti anenge achisvika kana kuma 14. ameno kuti inhamba dzipi dzavainge vachishandisa. Vaingondifonera ubva vangonditi mangwana uri kufanira kuti ungochipinda mutown undimirira pakati pane munhu achauya achizokupika. Taisambotaura nyaya dzerudo pese ipapo. Ndaitoti kana ndikaenda kuya then ndaibva ndachizotosangana naye munhu iyeye, kazhinji anenge ari bodyguard, tobva tachizoenda kuchurch. Ndaitoenda kuchurch kwavo. Saka nekuda kwema-lockdown takazomboita low then after lockdown vakabva vati ndanga ndakusuwa tikufanira kuti tinge tichienda kuhotel. So vainge vakandiudza kuti taifanira kuti tinge tichisangana pahotel ipi, but vakachizochinja manje vakabva vati tichasangana kuBorotel. Ndakaenda pandakanzi ndinge ndichinomiririra bodyguard wavo, akauya akandipika up mutown kwava kuchizoenda kuBorotel kuya. Iye haana kupinda, akangonditi chipinda zvako. Ndokubva ndachizopinda muyard ndikaona kuti mainge muine motikari dzainge dzakapakwa zvekare nevarume vainge varipo. Panze painge paine varume 4. Then mumba ndopandakabva ndachizovaona Prophet vainge vatori busy vachitozvidirira wine. Vakabva vachizonditi chimboenda kubedroom, vakanditi ndige ndichienda kuupstairs. Saka ndakangoenda kuupstairs. Ndichingonosvika kuupstairs ndakabatwa nedzimwe hope mukomanashi. Pandakazopepuka, I think kuti it was somewhere kuma 11 PM, ndakavhunduka mukoma because ipapo ndainge ndichigara naSisi. Saka Sisi vainge vaine mwana wavo, ndokusaka ndainge ndichigara navo apa. Ndainge ndava kuti zvino Sisi zvavabva kubasa vachati kudii zvavachaona mwana wavo ari ega. Saka ndakaburuka ndichibva kuupstairs ndichimhanya. Ndopandakabva ndachizoona Prophet ava vainge vari mune rimwe zidhishi. Varume ava vaigeza neropa asi vose vainge vakapfeka mazigemens. Chandakaona ndechekuti mazigemens iwawo ainge aine muchinjikwa uyu wainge wakaita upside down. Vose hapana kana akandiona kana kundinzwa. Ndakaridza mhere mukomanashi, kana foni yavainge vakanditengera ndakashaya kana simba rekuti ndinge ndichiinhonga because ndakaidonhedza pasi nekuda kwezvandakaona. Saka pandakaridza mhere ndichiona kuti vanhu havasi kutombondinzwa, ndopandakatanga kufamba ndichiburuka mastairs kusvika ndichizobuda panze. Vainge vachingogeza, vainge vakaita sekunge mapofu vasingandioni. Ndakabuda panze ndikarova speed mukomanashi. Ndasvika kugedhi ndikaona kuti gedhi racho rainge risingavhuriki. Zvinhu zvinotondinetsa kuti ndakadzoka ndikatora remote. Varume ava vainge vari busy vachigeza neropa. Umwe neumwe ainge akamira mudhishi make achigeza neropa iro rainge riri mudhishi. Ndakavhura gedhi mukoma vandachizotanga kutiza. Ndakazoenda kumapurisa. Ndasvika papolice station mukomanashi, chakandirwadza ndechekuti pane vamwe madam avo vakanzi vange vachitora statement. Vakatoti uyu ari kundiudza ngano, haasi kubva here kwaanga aine client yake, anoita zvekutengesa muviri kauyu. Mukomanashi ndakarwadziwa nemashoko avo. Vakaramba kutora statement vakati hatina nguva iyoyo. Ndakavaudza kuti ndainge ndichitya. Vakatotanga kutondiita rafu, vakanditi garapo uchazoona plan mangwana, because ndainge ndava kukumbira kana ani zvake ange achienda neni kumba. Apa ndainge ndava kutya futi kuti ko Sisi vangu vachati kudii. Mangwana acho makuseni ndakangobvawo papolice station paya. Mukoma ndaitoitwa sekunge chinhu chisitombori kana basa. No one was even concerned about what I was saying. Ndakatogumisidzira ndava kuona sekunge vainge vatori vanhu vamwe chete naProphet vacho ivavo, because ndakatotaura zita ravo. Hakuna kana akambovhunduka kana kuita sei. Ndakazoti ndasvika kumba Sisi vakapopota. Ndakatya kana kuda kuvaudza because ndine zvandainge ndichinzwa zvichifamba munyama yangu. Ndichinzwa voice richingoti kana ukataura uchazviona. Ndo zvakaitika izvi mukomanashi. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi mapurisa vakatongoti
kasi unoita zvekutengesa muviri here? Kunyange paakataura zita raprofeti hanzi havana kana kumboita hanya nazvo. Vakatotanga kutopindura rafu. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.